Baba Kalito, Baba Kalito, Baba Kalito, Baba Njoli munhu wani akangwara kumberengwa kuti ta hapana zvaunotiita. It's me again ndadzoka. Ndandamboti zimbi chana. Ndandakatara zvangu ndakambotara ndichimbonoloader ndichireloader. Eh, ndadzoka nenyaya ndoda kutaura pamusoro pezvayo. Ikoko Harare munombozvifambisa sei? Naye mana paHarare apo munombozviita sei kona izvinhu zvenyu muHarare umu? Okay, vanhu vandoda kutaura nezvavo panapa ndiMakandiwa nevaprofita vese vakaenda kwaMakandiwa kucompetition yemari. I just want to come through nemeseji iyi kwamuri. One, chinhu chekutanga chatoda kukudzai, Makandiwa haasi munhu waMwari. Izvozvo ndo zvandoda kukudzai. Makandiwa haasi munhu waMwari. Munofanira kuziva izvozvo because pashoko raMwari Jesu chaiye akaramba vadzidza vake vachimudza kuti shamwari kumudhara imbotaridzai kasimba renyu kwati, akati no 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 no, akaramba kumutambo wevaJudha. Jesu kumusoro kwakaramba kuinda, kanzi indai imwe kumutambo wevaJudha. Vakaenda vega vadzidza vava kumutambo, Jesu akabudikira ava kumberi otaura kuti ko munotsvagirei kundiuraya? Ndopavakaona kuzvava pano. Unoona Jesu chaiche haana paakaidzwa akatenda. Jesu haana kunyange mugomo akanzi chinja chii tikupe chii, akaramba. Jesu hapana kana patinowana paakaedzwa. So even Mwari chaiche hapana paakaedzwa akatenda kuti ndoga ndivaedze ndidai, aita zvaanoda iye. Saka uyu Mwari wamuri kunamata Makandiwa uyu haasiriye Mwari, ndiantikristu, antigod wekumazuva okupedzisira. Hakusisina Mwari akamboedzwa panyika pana, haana kana kutombosvika kuti kusvika kuti ndiedzei mundione kuti ndinoda kutaridzai kuti ndine simba. Hakuna chiprofita chakadaro. No matter ukaenda kupi, hakuna chiprofita chinoitwa njuga chinoitirwa mari patafura kuti uyai pano tiprofita, hazviko. Okay, ndobva ikoko kuti Makandiwa ndakuudza kuti haa, rega kutamba nevanhu nemaprofita vaMwari. Tobva ipapo ndakuuya kwamuri maprofita ese akaenda kwaMakandiwa. Kana ndanga ndirini mwana wechechi kana kuti mwana wekereke inopinda vanaprofita kana vana madzibaba kana kuti ndi baba vangu iri n'anga yakaenda kwaMakandiwa kunoshopera, dai nhasi ndotosiyana navo, ndotovaudza kuti baba, hai, mudzimu hausi wekumusha kwedu, kana madzibaba, ichi hachisi icho, hazvisi izvo izvo, kana kuti muprofita wekuchechi kana kuti man of God, hai, ndotobuda nechechi yacho, ndotoenda zvangu kana kumwe kana kunozotsvaga imwe chechi iri nani, because you can't just go kunotamba njuga mukereke kuti toda kuona kuti timboenzana masimba. Hazviko, hakuna kana chiprofita chakadaro. Maprofita ndasingazi kuti maprofita anoda mari. Ndakatoona mufananidzo wemaprofita anoda mari kuti ah, unondiudza kuti kana miliyoni yanga yabuda, alright, ndiudze kuti mainamatira kuti Mwari dai mandipa miliyoni here iri patafura yaMakandiwa? Kana toda kuzivisa chokwadi, ndoda kuti maprofita akanga enda kwaMakandiwa mose, kana muchikwanisa kupindura, kana kuti vana vemakereke enyu andipindurire, kana kuti muti handizivi, ndoda kuti mundiudze kuti imimi chamakanga maindira uko kunotaridza kuti maida kunotora mari here, kana kuti maida kutaridza simba raMwari? Because kana muda kutaridza simba raMwari, hamuindi pacompetition, munoita basa raMwari muri kwamuri, then shoko raMwari rongozikamwa. Jesu akanga achipupurwa nevanhu vakanga vasingamuzivi kuti takanzwa kuti kune munhu akati ndimi here, takanzwa kuti pane vanhu vakanzi vakapora kuseri kuJerusarema, kune vanhu vanzi vakapora panhingi padziva reBhetisaidha. Unonzwa pane vanhu vanzi vakapora padziva vasina kutombosvikawo, vamwe vachitotambudzika kuti ah, umwe unoona unoona umwe umwe mukadzi akabata nguvo yake, angonzwa kuti ari kudarika neparakatega, ndibate nguvo yake ndipone. Ko imi munoenda kunotaridza show off kuiswa pamberi pemakamera muchinotaridzwa zvinhu zvisina musoro, chii? Kana ndaipinda chechi iya, dai ndatobuda nhasi izvozvi nawo, dai ndatorova pasi kusiya machechi dziya kuti aa, handipindi chechi. One, handipindi chechi yaMakandiwa. Two, handipindi chechi dzevaprofita vose vakanga vari mulaini vachiitiswa zvipukupuku naMakandiwa. Handiti kana zvakadaro kuti mulaini tototi ndaone madzibaba okutozora nedota kumeso, haisi chechi, makarasa chinamato. Okay, ndo nyaya ndanduyerayo. Baba Kalito, Baba Njoli, munhu one akanga ari kumberi kwakuti ta. Indai mucomment section mundiudzewo kuti munoti kudii naMakandiwa, munoti kudii namaprofita ese avo.